vagari vemunyika yeZimbabwe chokwadi vari kuchiziva nokuti taona kuti pana pamuzara nhasi most of the people they are recognizing Gift Ostallos Siziba vachiti he is an asset munyika yeZimbabwe kunyanya kuopposition. Gift Ostallos Siziba anoadvocata zvinonyatso kuona kuti aiwa mukomana uyu ndiye ari kunyatso kuda chinhu sara pina mashoko atagwa nevanhu tichiona aiwa Ostallos Siziba achitora Mukombe aiwa achinyatso kugadzwa nevanhu kuti vosubscribe like kuti na on the bell icon notoona kuti wokutanga anoyanyora chiti give him his flowers. He is structureless, but he is stronger than the zig structured currents. Mumwe anoya paino pakonyora achiti I have seen some of my brothers who despite Honorable Ostallos simply because he outshines them. Truth be told, he is an asset to the democratic alternative. Hate him, but his intellectual rigor and ability to fluently articulate issues are things you will never take away from him. Long life comrade Ostallos Siziba. Tikuona kuti aiwa most political analyst ari kuchirecognize Ostallos Siziba uchiti aiwa this guy ndiye munhu anokwanisa kurepresenta the democratic alternative munyika yeZimbabwe, ndiye ari kumira nana Nelson Chamisa, ndiye akadzika matende akanyatsa kusunga dzisimbi. Tibotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemarecogniziro ari kuitwa vaOstallos Siziba. Pena mukome section meri munomuziva Ostallos Siziba mainterviews anoita nemameetings anoita international nemamwe international organization nemaregional meetings munowaziva. Pena mukome section meri mutudze mafungiro enyu usanosubscribe kulike chinotina on the bell icon.